Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimi dombo ndiwike ndimi mutungamiri Tenzi nditungamire semwana wonyaradzwa unganyaradze nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara ndimwi tenzi wenyanza tenzi nditungamire apo ndasvika nyanza mananda ondityisa handichina zororo ndotsamira kunemwi ngandinzwe imi moti ndinokutungamira apo ndasvika nyanza mananda ondityisa handichina zororo ndotsamira kunemwi ngandinzwe imi moti ndinokutungamira ngandinzwe imi moti ndinokutungamira. Umtewera kweseko ndadzidza kumusimbira ndotondera kundifira pamuchinjiko weKalvari Jesu anditungamira rwendo rwese nguva dzese ari shamwari yeidi ndinotondera Kalvari ndofarira mutemo wake ndoda nditungamire rudo rwake rwakanaka rwaereswa paKalvari Jesu anditungamira rwendo rwese nguva dzese ari shamwari yeidi ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingatyi ndofara naKristu Petro ndosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari Jesu anditungamira rwendo rwese nguva dzese ari shamwari yeidi ndinotondera Kalvari. Kwazivai vanhu vaMwari, ndinokwazisai mose muzita raJesu. Da kutenda zvakare Mwari mukati menguva dzemangwanani patiri kupinda munguva dzekunyengetera. Ukaverenga 2 Timothy chapter 3 pavhesi ya16 inoti rugwaro rwose rwakafuridzirwa naMwari runobatsira kudzidzisa nokuraya nokuranga kuri mukururama. Vhesi ya17 kuti munhu waMwari akwane agadzirwe kwazvo mabasa ose akanaka. Saka tinoona kuti patiri kuparidza, patiri kuimbira, patiri kunamata, zvatiri kutsvaka kuti munhu asvike pakufanana naMwari. Saka mukati menguva dzino dzemangwanani, dai Mwari wekudenga atiitira zvakanaka, atikomborera tisvike pakufanana naMwari. Mukati mangwanani ano tichadzidza kubva kubhuku raSecond Chronicles chapter 20. Tichadzidza ipapo toona kuti ndindaa malessons atinokwanisa kuwana kubva mukati meshoko raMwari. Regai ndiverenge Second Chronicles chapter 20 vhesi ya1 inoti, shure kwaizvozvo vana vaMoabhi navana vaAmoni nevamwe vavaAmoni pamwe chete navo vakasvika kuzorwa naJehoshafati. Ipapo vamwe vakasvika vakaudza Jehoshafati vachiti, Vanhu vazhinji vanouya vachibva Siria mhiri kwese mhiri kwegungwa kuzorwa nemi. Tarirai, vari paHazozi Tamari, ndiro Enigedhi. Ipapo Jehoshafati akatya, akashingaira kundobvunza Jehovha. Akatara zuva rokuzvinyima zvokudya panyika yose yavaJudha. VaJudha vakaungana kuzotsvaka rubetsero kuna Jehovha. Vakabva kumaguta ose aJudha kuzotsvaka Jehovha. Dai Mwari vakomborera kuerengwa kwesoko rake. Taona kuti musoro wenyaya unotiwo Vongai Jehovha nekuti ngoni dzake dzinogara nekusingaperi. Vongai Jehovha nekuti nyasha dzake dzinogara nekusingaperi. Taona kuti patiri kudzidza mubhuku raJehoshafati, gai timbobate zvishoma. Muchaona kuti e, tiri kupiwa pano scenario yekuti vaAmoni vakauya nevaMoabhi kuzorwisa Judha o, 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 o Jehoshafati. E, saka muchaona kuti zvinoitika nezvekudai so e, mukadzidza mukati meshoko raMwari muchaona kuti pamunodzidza kashoma mukati meshoko raMwari Israel paimbonziwo ine vanhu vayakatora vakaenda nayo into captivity kazhinji Israel ndiyo yaingopinda muutapwa ende muchaona kuti nemhaka yekuti zvese izvi zvaiitika e, muchaona kuti nyika dzakawanda dzaijerera dzaijairira Israel kana kuidhera nemhaka yei Israel was a very small nation number one ende muchaona kunumber two pairwa pose hondo it was not only a physical battle but it was also a spiritual battle saka munoona kuti chimwe chaiitika ndechekutizvo eh, eh, vanhu pavaienda vachida kunorwa naIsraeri vaibvunza kuti ko nhai Mwari wekwaIsraeri aripi konzi Mwari wekwaIsraeri ariko but haaoneki but mukusaoneka kwake ndo zvaiita kuti vanhu vazhinji vajairire Israel not nemhaka yekuti eh, Mwari akanga asiriko ende muchaona kuti Mwari akasarudza Israel kuisenzesa Israel yanga isinyanyokura Israel yanga ina vanhu vashomashoma kureva kuti Mwari paisenzesa vanhu haatsvaki vanhu vazhinji but unotsvaka vanhu vashoma vaanogona kusenzesa nemhaka ye kugona kusi muuwandu but kugona kunowanika muushoma vanenge vari vanhu vari muna Mwari uye Mwari ari mavari kureva kuti tambo tigone mukati menyika inoyi haisi nyaya yesimba redu zhinji haisi nyaya yekuti tine zvatiinazvo but inyaya yekutiyo Jehovha ari kurutivi rwedu saka muchaona kuti pataverenga taudzwa kuti shoko rakasvika kuna Jehoshafati richimuti shamwari kune vanhu vauya kuzorwa newe ende muchaona kuti Jehoshafati paanonzwa kuti kune vanhu vauya kuzorwa naye Jehoshafati akanga ari munhu akaita sei? Jehoshafati akanga ari munhu akanga ane ushingi makore mazhinji akanga afortifaya macities ake akanga agona kuwa kuti hondo yake ikure zvikurusa saka he was almost prepared for any battle but muchaona kuti panosvika shoko kuna Jehoshafati zvinonzi Jehoshafati akatya. Ah, muri pera vanhu vaMwari munhu anga ani munhu ane umhare munhu ane ami akasimba munhu akanga oka masingo eguta but zvinonzi Jehoshafati akatya atya kudaro zvinonzi anodaidza zvikanzi atya chii chaakaita haana kungotya ndobva agumira ipapo zvikanzi akasingaira kunotsvaka Jehovha vakakomborerwa vanhu vanoti kunyange vane simba ravo ravanaro kunyange hondo ikauya yavanogona kurwa nayo havagoni kuimba nesimba ravo asi vanosingaira kuenda kunotsvaka Mwari nekuti vanoziva kuti simba redu ratinova naro harisi simba redu kunyange tine amu yakasimba but idi idi hatina simba ane simba ndiMwari saka zvinonzizvi haana kuimba nemhaka yesimba rake haana kuimba nemhaka yemasoja akanga anawo. Haana kuimba nemhaka yemasvingo akanga akavaka. Ndosaka Dhavhidhi achinyora, akaverenga akanzwisa kuti vamwe vanoimba nengoro, vamwe vanoimba nemabhiza, asi isu tarangarira zita raJehovha Mwari wedu. Kureva kuti yanga iri tsika yaIsraeri kuti vamwe vaitoziva kuti vazhinji vakatipoteredza vanoimba nengoro dzavo, asi Israeri inofanira kuimba naMwari nekuti Mwari ndiye anovarwira hondo dzavo. Saka zvinonzizvo vanhu vose vakamanya kunoti vanhu vose vakadaidzwa vakaungana. Zvinonzi pavakaungana, zvinonzi vakamanya vakaenda mutemberi yaMwari. Zvikanzi wamhanya waenda mutemberi yaMwari. Zvikanzi Jehoshafati akasimuka akati masoja ose nevanhu vose tinofanira kutsanya. Ah, muripere vanhu vaMwari, hazvimeki sense kuti hondo yauya woti masoja ngaatsanye. Hakuna munhu anorwa ane nzara. Kureva kuti vakatoenda kureva kuti Jehoshafati aitowedzera kuti masoja ashayiwe simba. Nemhaka yei? Jehoshafati anga akanzwisa kuti kuti vanhu vaende kuhondo hakutsvakiwi vanhu vane simba, but kunotsvakiwa vanhu vane simba rekuimba muna Mwari. Ndosaka Paul achinyora anoti, although I am weak but I am strong. Pandinofunga kuti inini ndakaremerwa handina simba, Jehoshafati ndopaanoti ipapo ndopandiine simba, I am strong kana ndiri muna Mwari. Saka muchaona kuti hondo kwaIsraeri, hondo dzayo dzaiperera mutemberi maMwari. Israeri yaisati hondo hondo kana chinzi yauya yaingomhanya kuenda kuhondo, aiwa, yaimhanya kutemberi kunobvunzira kuna Mwari. Terera hama mudikani, tine hondo dzeupenyu dzakasiyana siyana. Handizivi kuti hondo yako ndeyei, handizivi kuti vaMoabhi vari kuda kushungurudza ndewei. Vamwe vane maMoabhi ari kuvanetsa mukati memereji dzavo, vakutotsvaka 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 simba rekuti vabatsire mumvura. Vamwe vakutsvaka simba kuti vaone simba kubva mumutsonga yavanopiwa kudzin'anga. Vamwe vakupa varume musi wedzvinyu, vamwe vachivadyisa kuti varume vavo vateerere. But regai ndikuudze hama mudikani, hondo dzekwaIsraeri dzinoperera mutemberi muna Mwari. Tinotsvaka simba kwedu, tinotsvaka simba kuna Mwari, tomhanya toenda kutemberi kunonamata. Kureva kuti simba redu semaKristu kuti tikure hondo, hati simba iri harioneki kumwe kwese but rinowanikwa mutemberi muna Mwari. Kureva kuti munamato wamudikani une simba, une simba rekugona kugaza mereji yako, une simba rekugona kusunungura maaddictions, une simba rekugona kusunungura muupombwe, une simba rekugona kukubuditsa mumatope echiwa wakanyura. Saka hondo dzose dzekwaIsraeri dzaiperera vamhanya mutemberi kuna Mwari. Munamato wangu amabikangani mangwanani ako, hondo dzako dzinoperera kupi? Hadziperere here kun'anga? Hadziperere here kumashawi? Hadziperere here mukuombererwa? Hondo dzako dzinoperera kupi? WekwaIsraeri vaimhanya kunotsvaka chiso chaMwari. Saka zvinonzi pavhesi ya 13 ukaiverenga inotaura kuti ipapo vaJudha vose vakambira pamberi paJehovha pamwe chete nepwere dzavo nevakadzi vavo nevana vavo. Kureva kuti Israeri yose haina kuti iwe uri mwana mudiki gara kumba, but zvinonzi vakamira vose vakadzi navarume nepwere dzavo mumaoko nevana vavo vakamira navo vachiziva kuti tiri kutsvaka Mwari. Kureva kuti pakutsvaka Mwari, hama mudikani, ukaona uri munhu kumba kwako uchirarama nemunamato wesadza, tsvaka chiso chaMwari mangwanani semhuri. Munofanira kutsvaka, munofanira kumira pamberi paJehovha muchitsvaka chiso chaMwari madekwana semhuri. Munofanira kumira mberi paJehovha muchitsvaka chiso chaMwari. Hamumiri baba muri mega, hamumiri mai muri mega, asi mhuri yose inofanira kumira pamberi paJehovha ichitsvaka chiso chaMwari. Nemhaka yei? Watiri kuona vakawanda hamabudikani, tine maproblems ari kutiteera semhuri, ada kuti titsvake chiso chaMwari munguva dzekumanikidzwa. Saka vhesi ya 14 na 15 inotaura kuti pavanoona kuti pavanotsvaka chiso chaMwari, zvinonzi pakasimuka murevhi akanga azere nomweya waMwari, zvikanzi, teererai muvaJudha mose nemugere paJerusarema, nemi mambo Jehoshafati, zvanzi naJehovha kwamuri, musatya kana kuvhunduka nokuda kwavanhu vazinza, nokuti kurwa hakuzi kwenyu, kurwa ndekwaMwari. Urukai mangwana munorwa navo. Tarirai, vanokwira napamukwidza weZizi, muchaona pakuguma kwomupiro pamberi perenje reJeuriwe. Imi hamungafa, imi hamungafaniri henyu kurwapo. Zvigadzirirei murambe mumire henyu, muone kurwa kwenyu naJehovha, imi Judha neveJerusaremu. Musatya kana kuvhunduka. Budai mangwanani munorwa navo, nekuti Jehovha unemi. Haleluya! Mwari ngaaongwe. NaMwari wekudenga akauya nemhinduro akati, tererai Jerusaremu, tererai mambo Jehoshafati. Don't worry, don't worry, fear not Jehoshafati, fear not Jerusalem. Kurwa hakusi kwenyu, asi kurwa ndekwaMwari. Kune vanhu, hamabudikani, vari kupfugama mangwanani, vari kutya kuti zvimwe vachaurayiwa nechirwere chavanacho. Musatye, hamabudikani. Fear not Jerusalem, kurwa hakusi kwenyu, asi kurwa ndekwaMwari. Kune vanhu vane mamarriage ari kunetsa, vakutya kuti nhai vanhu wee, ndichamira sei? Don't worry, mamudikani, don't worry Jerusalem, fear not, nekuti kurwa hakuzi kwenyu, asi kurwa ndekwamwari. Kune vanhu mukati mangwananani vari kutsvaka chiso chaMwari, vari paverge yekuti marriage yavo yakunocollapsa. Endai mumhanyire mutemberi yaMwari, ipapo Mwari uchakutupindurai. Nemhaka yei? Vanotsvaka chiso chaMwari. John, Bhaibheri rinotaura pachena kuna Matthew roti, tsvakai muchapiwa, gogodzai muchazarurirwa, kumbirai muchapiwa. Kureva kuti vachamanya kuna Mwari vachinokumbira. Idi, fear not. Nemhaka yei? Kurwa hakuzi kwenyu, kurwa ndekwamwari. Zvinondirangaridza, mamudikani, maIsraelites paakanga kubva kuEgypt. Vanoti vasvika paRed Sea, vachiona makomo akavapoteredza, vachiona kumberi kune gungwa ranga riri kumberi kwavo, vachiona hondo yaFaro ichivatevera, Mozisi anosimuka obva anyereredza vanhu, obva ati, nyararai henyu vose maIsraeri ose. Nemhaka yei? Mirai mugoona sunungura yaJehovha yachakuitira nhasi. MaIsraeli, maEgyptian amukuona nhasi aya hamuchazamuwanizve, nekuti Mwari achakurwirai, imi munofanira kunyarara henyu. Ndo mashoko zvakare atinoona panapa ekuti avanonzi stand still and see the salvation of the Lord. Rambai makamira mugoona Mwari achikurwirai. Vanzwa, mamudikani, mangwananani chimbotendera Mwari kuti, Mwari, chimborwai hondo dzangu ndakatarira, chimborwai hondo dzangu Mwari ndakatarira. Idi hazvina kumira zvakanaka mukati memhuri yangu, idi hazvina kumira zvakanaka mukati mebasa rangu, idi hazvina kumira zvakanaka mukati meupenyu hwangu chaiwo hwandorarama. Handisina tariro, Mwari, yekurarama pano pasi, but Mwari, ndinokumbirisawo kuti murwe hondo dzangu, Mwari, ini ndakatarira chete. Kufamba muna Mwari, unofanira kuzviisa panzvimbo yakanaka. Vhesi ya20 inobva yabuditsa, bva yati munofanira kutenda muna Mwari, munofanira kutenda muvaprofita, iye Mwari uchakusimudzai. Vhesi ya21 zvinonzi, mangwana makuseni Israeri yose yakamuka yakananga. Zvikanzi muchaona kuti paHebrew culture kumuka mangwanani zvinoratidza commitment, kureva kuti pawakamuka, ivo vakaita part yavo savanhu, Mwari akaita part yake saMwari. Kureva kuti muhondo, hama dzangu, dzatiinadzo, tinofanira kumuka mangwanani chakaso chaMwari. Chete chatinokwanisa kuita, hama mudikani, kuti tinomukawo mangwanani. Totsvaka chiso chaMwari kuratidza commitment yedu savanhu vaMwari. Saka zvinonzi vakamuka vakafamba maLevites kumberi achimba. Zvikanzi vakaimba pavhesi ya 21 ndo yataakuverenga. Zvinonzi zvino akati arangana navanhu, akagadza vaifanira kuimbira Jehovha nokurumbidza nenguo tsvene, vakafamba pamberi pohondo vachiti, Vongai Jehovha, nekuti ngoni dzake dzinogara nekusingaperi. Saka zvinonzi Israeri vakati vakufamba vakuenda kuhondo, zvikanzi chakava nevana vaIsraeri chete kwaingova kuimba. Muchaona kuti this was their battle song. Pese pavairwa vachienda kuhondo, this was their battle song. Vaiimba vachirumbidza Mwari, hongai Jehovha nekuti nyasha dzake dzinogara nekusingaperi. Zvikanzi vakatanga kufamba vachimba, vachienda vachinomata vakatarisa hondo. Zvikanzi vachimba, hongai Jehovha nekuti ngoni dzake dzinogara nekusingaperi. Rega ndikuudze mabikani, mukati menguva dzemangwanani, handizivi chii chiri kukunetsa, but pauri kunamata uchimba, rangarira hama mudikani kuti nyasha dzaMwari dzinogara nekusingaperi. Vongai Jehovha nekuti nyasha dzake dzinogara nekusingaperi. Kune vanhu vari kurwara vanotsvaka utano, vongai Jehovha nekuti ngoni dzake dzinogara nekusingaperi. This is our battle song. Mukurumbidza Mwari, Mwari uchatirwira. Usava munhu anonyunyuta every time. Ukasava nematambudziko unenge uchinonyuta. Chinotsvaka naMwari ndechekuti kunyange vanhu vari mukati memaproblems vanofanira kutsvaka chiso chaMwari vachimuimbira, not nekutsutsumwa, asi vachitenda Mwari nevictory yaachavapa. That's why Paul achinyora kuna Philippians, anonyora ari mukati meusungwa, anoti rejoice in the Lord always, I say rejoice. Kureva kuti kunyange mukati meusungwa tinofana kuramba tichinamata tichiimbira Mwari. Saka ndo zvakaitika. Zvinonzi pavakaimba kudaro, zvinonzi ipapo Mwari akakonzeresa kuti pachawo wabayane wose wakaparara. Zvikanzi Israeri payakaenda, yakaenda ichida kunoona sununguro yaJehovha. Zvikanzi idi Mwari akavarwira. Zvikanzi vakaenda vanotora zvikafu zvakawanda zvanga zvasiva nevana vaMoabhites. Nemhaka yei? Mwari akanga varwira hondo. Zvikanzi mukudzoka vakanga vakuimba Psalms 46 pavhesi ya 1, pavhesi ya 1 to 11. Psalms 46 pavhesi ya 1 inoti Jehovha ndiye mubatsiri wedu ari pedyo pedyo panguva dzekumanikidzwa. Kunyange makomo akamuvha, hatingavhunduki. Nemhaka yei? Jehovha ndiye mubatsiri ari pedyo pedyo panguva dzekumanikidzwa. Vongai Jehovha nekuti ngoni dzake dzinogara nekusingaperi. Mukati menguva dzina mabikani, handizivi chii chiri kunetsa, iami ipi iri kuvhundutsira mabikani, handizivi zvii zviri kunetsa. Bhanda yakukudza kuti ukaimba naMwari, believe in God, believe in his prophets, ipapo Mwari uchakusimudzira. Fear not Jerusalem, fear not King Jehoshaphat, Mwari uchakurwirai. Nemhaka yei? The battle is not yours, but kurwa ndekwaMwari. Kune vanhu vazhinji vada kurwa nesimba ravo, kune vanhu vazhinji vanovimba nemota dzavo, kune vanhu vazhinji vanovimba nemadhokta avo, kune vanhu vazhinji vanoimba nezvipatara zvavo. Asi regai ndikuudze, kana zvipatara izvozvo nemadhokta iyayo akashayikwa, Kristu akashayikwa, idi zvinova pasina. Kune vanhu vakafa vakawanda nemhaka yekuti vakaimba mune zvanga, vakavimba nesimba ravo, vakavimba nemadhoktas avo, vakaedza kuimba naMwari. Ndayakukudza vamudikani kuti munguva yekurwarirwa, munguva yekufirwa, wimba naMwari. Jehoshafati haana kuimba neami akanga anawo. Jehoshafati haana kuimba nemabhiza akanga anawo. Jehoshafati haana kuimba nerusvingo rwaakanga akapa Jerusaremu. Vakawimba nenzwi raMwari, vakanotsvaka kuti Mwari avarwire, nemhaka kuti Jehoshafati aiziva kuti anoita kuti Israel ikunde harisi simba reIsrael, but isimba raMwari. That's why akapa vanhu kuti tsanyai. Not necessarily meaning kuti Jehoshaphat aida kuti vanhu vazobate mapfumo akaneta vasine simba, but Jehoshaphat aingoedza kureva kuti hondo dzekwaIsrael dzinorwirwa pamunamato, kureva kuti Namato hama mudikani une simba. Kuna wose vakatsvaka chiso chaMwari, Mwari akavarangarira akavakomborera. Munamato wangu hama mudikani, patiri kutsvaka chiso chaMwari ukati mangwananani, tionge Mwari nekuti ngoni dzake dzinogara nekusingaperi. This was their battle song. Pavaifamba vachienda kuhondo, vairumbidza Mwari. Munamato wangu kuti mukati mangwanani urumbidzwewo Mwari kunyange uri mukati mehondo dzakasiyana siyana. Vanoti Mwari ndibatsireiwo, ndibatsireiwo Mwari, ndine hondo dzakawanda dziri mukati meupenyu hwangu, pandinotsvakawo simba renyu Mwari, sekamurwiro kamakaitirawo Israel, Mwari ndirwirewo hondo dzangu. Ndiri ndega Mwari handigoni, pandinotsvakawo simba raMweya Mutsvene. Pamunorangarira vamwe Mwari, Mwari ndirangarirewo neniwo. Kune vane meri, kune vane marriage isina kumira zvakanaka, kune vana va, kune vane vana vasiri kuvateerera, kune vane vabereki idi vari munguva dzekutambudzika. Vanoti Mwari, rangariraiwo hama dzangu idzi, rangariraiwo ini Mwari, muhondo dzandosana nadzo each and every time, ndinotsvakawo simba renyu Mwari, sekamukundiri, sekamu, sekamu, sekamubatsiro Mwari, kamakaitawo Jehoshafati. Mwari kunyange neni ndibatsireiwo, ndibatsireiwo Mwari, ndimire segamba Mwari, ndiite pati yangu semunhu, ndimuke mangwanani nditsvake chiso chenyu, ndirare usiku nditsvake chiso chenyu. Pandiri mukutsvaka chiso ichi Mwari, ndiwanirewo nyasha dzenyu. Vongai Jehovha nekuti ngoni dzake dzinogara nekusingaperi. Muupenyu huchinetsa kudaro, munamato wangu mudikani, shoko rangu remangwanani nani ndekuti vongai Jehovha nekuti ngoni dzake dzinogara nekusingaperi. Ngatinamatei. Mubamusoro denga ndotendai Jehovha mukati mangwananani. Ndokutendai henyu Mwari nekutaura nesu nenzira yakafanira kudai. Ndinotenda samasimba naJehoshafati neJerusarema vamakarwira kubva kumaoko evaMoabhi nevaAmoni, mukavarwira samasimba nenzira inoshamisa. Havana kubata kana pfumo kana anything. What they simply did is they only obeyed God and Mwari mukavarwira. Munamato weduwo Mwari kuti tiimbe neshoko renyu, mutirwire Mwari munguva dzekumanikidzwa, tigone kuimba neshoko renyu. Tatenda nekuti matinzwa. Muzita raJesu namata, amen. Baba ngizi Letha kuwe ungumsizi wena nxa ngizisitha ngakuwe ingayanga phina namhlanje ngiyakholwa uJesu ngifele wachitha igazi lakhe ukungikhulula ngiyakholwa ndodaneni engipha amandlayo konke ukweswela kwami kugcwaliswa yiyo mqalisiwo ukholwa kwami ivusa amehlo mangamukeli isipho sami ngiphiliswe ngaso namhlanje nami ngiyakholwa uJesu ngifele wachitha igazi lakhe ukungikhulula namhlanje nami ngiyakholwa uJesu ngifele wachitha igazi lakhe ukungikhulula. Miriranyiwo kuna Jehovha mukutambudzwa zvemurombo idombo rega rinopa simba muedzi ari pedyo. Miranyi padombo, simbiranyi apo, dombo ndi Kristu ega. Kuti takurira tichazomira, nechita chichaponeswa. Miriranyi mwese kururama, moyo ushinge nerudawiro, idombo rega rinokurira zvitema zvepasipo. Miranyi padombo, simbiranyi apo, dombo ndi Kristu ega, ega. Kuti takurira tichazomira, nechita chichaponeswa. Miriranyi mwese muidiro, kana ranono karichakura, idombo rega rinotipawo kuzorora kudenga. Miranyi padombo, simbiranyi apo, dombo ndi Kristu ega. Kuti takurira tichazomira,